zvamanje manje paHarare pari kupisa. Kana uchiziva kuti uri venda, uri paireta, unogezera mota pakati petaundi, mahwani chaiwo, hanzi hokoyo. Zvichitevera Congress iroda kuitwa muZimbabwe yeSADC yekugadza chairman weSADC vaMnangagwa varida kugadzwa ipapo. So muZimbabwe muri kuuya imo vaenzi vari kuuya veSADC vachange vachizogadza vaMnangagwa. So zviri kusungirwa izvo kuti mutauni munge makachena, vemakombi musangoite yese mavhenda ane zvingoro nevaya vanotengesa matomatoes hanzi hamusi kudiwa imomo. Vanogezera mota pakati petauni vaya hanzi mahwani enyu, hanzi nekuti bhuru munomuziva, bhuru anetsa bhuru wekucancel hanzi munomuziva. So muri yeZimbabwe to keep it safe, kana uchingozonoita dhiri iroro, gara uchingotambira tsoro dzako zvakanaka, nekuti hazvizonakidze kuzonzwa kuti mumwe wenyu akasungwa ari kuchitokiso. So muri yeZimbabwe ndisati ndakupai mashoko anga achitaurwa neCity of Harare council pamwe chete nezeta raPolice. Ndinoti kana uri mutsva kusvika panapa, ingobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinouya nawo pano zuva nezuva. So ndiri kuona vamwe vari ngonyoro mumasocial media umu vari kutivo dai Congress yeSADC iyi ichingoitwa hayo gore negore muZimbabwe, nekuti taona zvakawanda mutauni chaimo muri kugara makatsvairwa, pakati pemugwagwa chaipo pari kutsvairwa, rodhi dzichigadzirwa, miti mipawo mutaiona iri kudyarwa, street lights ari kuiswa, zvekuti mahwani chaiwo, dai ichiitwa gore negore. So ngatinzwe zvanga zvitaurwa izvo neZimbabwe Republic Police pamwe chete neHarare City Council ichiti vanhu garai makachenesa guta redu nekuti pari kuuya vaenzi. Tichikuru isusu taiziva kuti musi unouya vaenzi pamba panotsvairwa pachidyarwawo maruva, magumbezi chaiwo achafugwa nevaenzi aifarira kunge akachena owachwa. Murumu mucharara vaenzi maifarira kunge makatsvairwa makadhizainwawo zvakanaka. So ndo zvikuitwawo munyika medu nekuti pari kuuyawo vaenzi plus aizodyirawo futi maplates manyowani. So ngatizvinzwirei tega. Vari kuuya manje mhuru hanzi munomuziva, ini nevakomana vezvingongongo vari kuteera manje. Chenjedzo Zimbabwe Republic Police yakabatana neHarare Metropolitan Police yauya nechenjedzo. Iwe vhenda ari munarizende, iwe kawasa ari munarizende, iwe mushikashika ari munarizende, wawanirwa nyasha kuti unzwe zvatauya nazvo nhasi. Swedera padhuze titaure newe. Takanangana neSADC Summit iri kutevera, vamwe venyu tichazokuonai maakurimande. Moshamisika kuti chii chiri kuitika. Isu tauya nechenjedzo maringe nemaoperations ari kutevera achange achizama kuchenesa guta. Kuchange kuine maoperation akasiyana. Operation guta ngarigare rakachena inosanganisira kudzinga mushikashika mudhorobha, ichisanganisira zvakare kudzinga mavendors mumigwagwa, ichisanganisira zvakare vanogezera mota pese vachidzingwa, ichisanganisira zvakare vezvingoro vaye vasina malaisensi anovatendera kuti vatengesere mabhanana avo vakamira zviri stationary. Kana uine hawkers license uchinzi iwe ngoro yako inofanira kutengesa ichifamba. Ibva wangoita saizvozvo, tiri kungokuchenjedzai kuti vanhu weye musabatwe muri kurong side. Itai zvinoenderana nelicense renyu. Maoperations andataura ari kutevera aya, pachaita kugeda kwemeno anosimboitwa, vamwe munogona kuzvitora so light muchitaiwa zvina kutanga nhasi, but ndasimbirira ndikati SADC Summit
chete, tiri kumhanya nekuchengetedza guta, tati no to illegal vending, tati no to mushikashika. Saka ndinokuyambirai kuti kana zvichigona patakatarisana neSADC Summit kudai kusvika zvapfuura, tsvagai panzvimbo dzekutengesera dzinotenderwa, rodherai motikari panzvimbo dzinotenderwa. Operation iri kutevera Medway inopisa. Isu vepublic relations moyo yedu yarwadza kuti zvikuwirei musingazvizive, kana zvazokuwanai aiwa chenjedzo maiwana. Tinoda kutenda nemashoko makukutu amugautana madam kuti mimi vagari veguta reHarare makatikoshera. Ndinovimba zvekare makakoshewa nemapurisa ose eHarare Metropolitan Police sekanzuru uye makakoshewa neZimbabwe Republic Police. Aya masoko muri kuapirwa achibva mupublic relations offices dzemapurisa ari mabandiko maviri iwayo. Ngatimboti tiri mubhora, isusu tiri marefuri akupai yellow card. Iyambiro kuti next time usazviite izvi. Pari mashure medu vachakupai mared card. Red card kuti vachatochaya. Saka usamirire red card. Wapowa yambiro neyellow card yatakuflasira nhasi. Mangwana usavari kuti panzvimbo iyoyi ibva panzvimbo yakuti illegal activity. Iwe uri kugeza mota. Tinotenda pane vari kubvunza vachiti tingawana ani kuti tibatsirikane pamaringe nerenki yedu kuti yatiri kushandira yatiri kuti tine order pano. Makasununguka kuenda kuhofisi yemukuru wedu wemapurisa eguta reHarare, the executive public service head vanoitwa ivo vamoyo. Munoenda kuRwayne Martin kuofisi yavo munonotsvaga executive public service head, munotaura zvichemo zvenyu zvamuri kuda kuti muonesane navo. Asi pari zvino tiri kuti kana musati matendererwa kuva pano, ibvai pano. Kwazoti vamwe vari kutengesa vane mapepsi vakamiswa panyaya yemalicense. Hande yekukokona vemapepsi vose vasati vapuwa malicense vakamiswa vakaenda kuhofisi yedu. Endai kukokona. Saka vari kuda kubatsirikana mavhenda nemi vose vemakombi makasununguka even kutiridzira runhare rwedu pa 0242751896 monzwa zvizere mouya kana muine zvichemo zvamunenge muinazvo mouya muchibatsirikana. Asi pari zvino ngatisiyei kuita dangerous parking, kuita illegal picking and dropping at a designated zone, kuita obstruction kune mavhenda, kune vari kukanganisa vanhu vari kufamba zvakanaka. Tiri kuti hatidi kuti mukanganise kufamba zvakanaka. Sunungukai kuchivhakachira kumahofisi edu kuHarare Metropolitan Police Headquarters, uye munokwanisa kuenda kuZimbabwe Republic Police Public Relations kana muine zvichemo zvamuinazvo monyatsotsanangurirwa zvizere maringe nebasa renyu. Tinongoramba tichikupai chenjedzo pachena vabereki. Vazhinji mavhenda vari kuchema panapa hanzi Medway matipo one day. Aiwa chakatochaya vabereki. Ndofunga mukada kuzitarisa vakomana veBlack vapfuura panapa manje chakatochaya. Inzwai muremu wachona SADC Summit Medway. Tiri kuti let's keep our city clean. Ngatichengetedze musha wedu uda kuwanikwa wakachena Medway. Vabereki sisi tave tichikupai chenjedzo pachena. Zimbabwe Republic Police takabatana neHarare Metropolitan Police. Tiri kutaura kuti guru paanouya Medway ndine urombo, but hatina urombo nekuti takuchenjedzai, takuudzai, ende arikutoziva kuti tiri pano pana Rizende tichikuchenjedzai pachena mahara. Tichikuudzai kuti vabereki ngatiendei nzvimbo dzakatarwa kuti tinoshandira, tichenese musha wedu, tigadzirise musha wedu, nekuti izvezvi tatanga kumhanya zvetikatanga hazvibude mushe. Saka vabereki tatinoziva kuti tinofanira tichishandira, takupai chenjedzo.